Tinoda kutenda kumhere inonzi Gabriel. Izwi guru rinonzi Gabriel ndiye muunganidzi, ndiyo nyenyedzi musvipa chipo, nyenyedzi matangwe mazaruro, nyenyedzi yechipo yakauya kuimba yevanhu vatema iine dzoro rekudzorera zvido zvaMwari. Saka kuungana kwevanhu panyika pano vachinamata chido chaMwari asvika mazuva ekunonamata pagwanzura pana madzibaba Mosi. Tikuti musi wa12, 13, 14 August hande tinonamata pagwanzura. Toda kutenda vaprofita vanga vachifamba Zimbabwe yose vachikokera matunhu kuti hande tinosangana pamusangano kwaChirumhanzo. Izvozvo zvinoratidza umwe chete. Toda kutenda murume anonzi Mosi anozvidukupisa achizvininipisa, anofambira matunhu. Iro izwi remudzimu nera rakati nzizi dzinogovana kuyerera, zvikomo zvinotambidzana mhute, vapostori vanoitirana rudo mukunamata. Saka ndinoti masangano ose, Harare yose, matunhu ose hande tinosangana pagwanzura. Tete Marinzo, ndatenda.